anybody in any, and I'm gay. Kuno kuita gay, we say. Unenengo zechirume zvadi wakona kuti famba akadai ngemusikana. Chii chiri kuitika? Maari umu pane zvakaitika mu DNA make. Subconscious ya amai. Amai vaiti ndoda mwana musikana. Pavaitaura kuti ndoda mwana musikana, vakachinja consciousness dzemwana. Kunyanga anga asipo ari mudumbu ari 1 month. Handinoti nhasi. Ari 1 month old. Akatanga kunzwa kuti ndiri musikana kunyanga ari mukomana. Kusvikira paakazvarwa, are you following? Iba baba pavakaenda kuscan vaine maybe ma 5 months vakanonzi na doctor, mamuchira mwana izvika ndaida musikana anzi no sorry uya mukomana. Ndobva mai vatanga kutovenga kachiri mudumbu. Pavakakavenga vachivenga kuti ndinovenga vasikana, uyu ari kuzobuda ari kubudawo achivenga kuva mukomana. Nonasi pano. Ndobva munhu abuda from them akona munhu anongodai so kunge kagei. Akutobehave une body yake. Why? Zviri musubconscious, zvine control over the conscious. Saka pfungwa dzake dzinokontrola mafambiro ake. Muviri wake uyu vamwe vacho vanotodevelopa even ma breast. Iye ari murume unoona adevelopa ma breast. Why? Subconscious. Paakangozviti inini I'm gay. Akabva achinjwa kunyange nemuviri wake. Mukaenda kuna America havapereri ipapo, vanobva vachinja, vanoenda kunoita surgical operation. Vono operator vobvisa nhengo dzechirume voisa dzechikadzi. Are you following? Yes, Baba. But ichokwadi here kuti munhu anga aifana kudai. Never. It is the hurt that was on the mother. It was transferred into the blood. Am I talking to you today? Yes, it was transferred into the blood. Saka now it is issues about the bloodline. Now muri kurwisana mwana ha kutoti iwe famba zvakanaka. Unoona vasikana anongotenga ma trousers echirume, anongopfeka boots dzechirume, anongopfeka masheti ma t-shirt echirume. Ko chichirwira mwana sikana anongofamba ngemuchinda. So izvo amai vake ndo vakanga vakavenga vasikana. What you hate you become. Am I talking to you, somebody here? Yes, Baba. Vanga vakavenga saka mwana uyu ndo zvatove. But we are going to go into your mother's womb. Takambo zvita ne Wednesday panap. Tinodzokera nemwana uyu, todzokera naye mudumbu raamai. We reverse the process. We go back into the system. Kana vari pano vese vakomana nevasikana anonzwa kuti ndiri kunzwa muviri wangu nge nhasi tiri kukuchinja. We are going to deliver you today. Vamwenyu vari kuti hey, because pano vanotozoti one mafambira anenge one mafambira anenge vari kuchinja vese vaya nhasi. Yes. We are going to change them. The sexuality is going to be changed. Yes, Papa. We are going to rewind you. Take you into your mother's womb. Yes. Tidzokere pa tepi pa amai pavakavenga mukomana. Ti correct izvozvo. Udzokere pa correctness yako chaiyo. No ndiye nasipana. Yes, Prophet. Eno kana mutano zvese kunyimbirika. Ah, kupi? Vafana vakungonyimbirika. Mai ndo vakataura mashoko, vakachinja mwana. Saka pavakavenga vasikana, vakaita kuti mwana uyu aite musikana. Ah, yes, Baba. Yes, Baba. Do I have a witness in the house? Yes, Prophet. Are you sure here? So, these are things of the bloodline. So, tataura Isaac. Sorry, tataura Ishmael. Isaac, atakura same thing. Vana vari mudumbu. And remember, tataura kuti amai ndo vano coordinator program. Amai ndo vakanobvunza Mwari kuti naimi, kochiko chiri kuitika umu? Zvikati naMwari, mukuru, acha sevamudiki. You are carrying two men of nations inside of you. But this young one shall be blessed. Why? Because of the DNA of Abraham. Kwa Abraham, Isaac, ndiye akainherita kunyanga anga asiri mukuru. Saka even your children, they shall do the same. Saka day rekunge Isaac akuda kuropafadza Esau, amai vakati no, I am going to supervise things of our DNA. Ndopa vakati uyu mudiki ndiye anofanira kutora blessing. Vakati zvazvakutoita ndosaka Isaac, remember Jacob akati naye mai, baba vakazviziva vanondituka, zvikanzi leave that one, kana ndikakeswa regai ini ndikeswe for you. She was prepared to be chased away from home for the sake of Jacob. Why? It's things of the bloodline. Am I talking to you? Yes, Papa.
pane zvirikuitika vanhu vanosiya vana vachichema so kamwana kachema handina basa ndakuenda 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 they are enforcing things of the bloodline vano kuti vanzourwaza kuti dai tangobatana tangoti vana vachingokura hakuna anonzwa izvozvo uye handina fakofakofa handina basa ndakuenda fakofakofa mhuri dzoparara why they are fulfilling kuti pano vana baba havagari nevana nevakadzi are you somebody unawandina pano nasi vamwe nyange wambozvarwa usina kana cancer kana chii from nowhere unongoona ah watobatira matraits ecancer chii these are enforced things in your bloodline are you so here but things will change are you here somebody these things will change yes praise the lord ndinowandina nhasi panapa are you following yes saka Jacob ndobva ainherita ndobva zvazva ipapo ndobva Jacob aenda kwaakaenda tikati ha zvapera zvapera are you still here ndinowandina nhasi panapo ndobva Jacob aitawo vake vana aita vana vake Ruben ndiye anga ari mwana wokutanga akazvarwa naLeah remember but ya time yekupa ropafadzo Jacob akaenda akanobayirira blessing are you here somebody in fact what happened is Jacob paakadaidzwa achienda kuEgypt because no time vana vaIsraeli pavanga vaenda kunorarama kuGoshen kwavo kusina chikafu pakaenda paya madzikoma achienda kunoona Jacob Joseph remember pavakaenda kunoona Joseph Jacob musi waakauya haana kungouya kuzodhila chete nenyaya dzemadzikoma but akauya ndobva aisa blessing pana Joseph are you here somebody apa ari kuita chihwande muhwande madzikoma asipo ndobva aropafadza apedza kuropafadza ndobva azounganidza munhu wese are you here somebody why the bloodline inoti mudiki ndiye anofanira kutonga ndobva vatanga vamuropafadza vamwe vese vasipo vakati ndikazvitaura aripo anourawa ndobva vazodaidza munhu umwe Ruben like jelly you are not going to be stable ndobva vatanga kutukirirwa iye ari yefirstborn why it is in the bloodline madzikoma anofanira kunyura vadiki vachisimuka saka ukazotarisa genealogy yaakuti Abraham Isaac Jacob Joseph apa vese vari kunzi Josepha havasi vanhu vakuru vanhu vadiki ndinowandina nhasi ukabva ipapapa ngati skipe itiende futi pane mumwe mwana wake wajacob anonzi Ruben anonzi Judha Judha ane ndiye uye anonzi akambozvara vana halo Judha akazvara vana ndobva mukadzi wake ashayika mukadzi wake ashayika ndobva Judha azoroora Tama muroora remember someone remember that one but paaroora Tama muroora something happened because remember we are called the line of Judah the tribe of Judah tsumbo yeushayi ibvi mumhuri yaJudha Judha akuparopafadzo achingoroora Tama shoko ramwari rinoti mudumbu ratama makaita matwins ende vaita matwins ndokubva panguva yekuzvara ndobva mukuru akubudisa ruoko akutobuda akubudisa ruoko ndobva mbuya nyamukuta vasungirira chimucheka chekuti ndiye first born vakati tingazokangana kuti atanga kubuda ndiani ndobva vasungirira ruoko vasungurira ruoko hamaina kana mudiki akadhonza here kana kuti akaita sei ndobva adzoswa back adzoswa back ndobva mudiki atanga kubuda are you here somebody ndobva atotumizwa zita rekuti Perez why nekuti ari kunzi wakaita zvokubvorera wakabuda by fire by force but haasi yanga ari first born atoita take over from the first born Zara anga achifanira kunga ari yemukuru ndobva atoita mudiki but asi ndiye akatanga kubuda panze why it is the bloodline that is supervising all this saka vazhinji venyu ndakanga ndaita business ndatobuda ndakutobuda ndobva ndaka broker it's in the bloodline someone is supervising anotomeka chati pana akuda ipaponenge wakuda kudai so varaika business ako from nowhere mama akutosumuka magara pasi nayo wediwe ko chii chaitika vavengi vanoti venga havasi dzimwe zvacho havasi vavengi what they are only doing vanongoenda musystem menu votsvaka bloodline ndosaka varoyi vachifarira kushandisa mitupo
connection point. Kana vaku da kuloda zvinhu bloodline system yavo. Password mutupo wako. Vanoda kuloda according to your password. Varikuloda system. Vapedzanewo. Ozona kunyange mambo emuchuri ane murume ani from ani to sawa. Why? They've played with you from the DNA. It is about the blood. Someone say it is about the blood. But it can be corrected. Can we reverse it? Yes, Papa. Are you sure you need this to be reversed? But now that is reversed, where is? Alright, Gadimbo. From Jacob to end up on Joseph, and it Joseph Vakeovana Vana Manasa na Ephraim. I want to show you Abapakaitika something also different. Pavanava Joseph, I asked Joseph Akachinjanis, but Jacob Akati Joseph ndi Grova Navako Pano. Unzavanavako, no Vavanavawiswa. Can I have two people here? Kneel down, thank you. Kneel down. Are you following? Jacob Akati kuna Joseph. Joseph, unzavanavako, Vakura, Varipa, Matwins, Unzavana, Nivana Matil. No Vavawins, one of Vavana. All right. It I saw. Awa ndo mkuru anditi. Awa ndo mdiki. Ndo Manasa. Ephraim. Hello? Are you following? So, why Jacob? Jacob anoti Joseph anaku kurira kwedu, aka kurira ku Egypt. Zviri mumhuri medu haazvizivi. Saka rega ndisiye ndagadzirisa bloodline. Ndisati ndaenda. Ipa baba, Jacob anga akuda kufa. Akati unza vazukuru vangu ndiropafadzi. But akuropafadzi. Instead, yekuna matira akadai. Right hand is. You know what I'm and Joseph, akana says a mukuru apa. Akiti ndekuti ndiye mukuru. Ngache enda kupi ku right hand. Ndova baba wake Jacob vapesanisa maoko. Are you somebody? Pa vakapesanisa maoko. Ndokubva Joseph abata maoko kuda kudzosera uko. Zvikanzi aewa ndiri kuziva zvandiri kuita. Thank you. Take your seats. And I know what I'm doing. Ndiri kuziva ndiri kugadzirisa zve bloodline. Vamwe venyu iko zvinezvi. Unozo tikabata pana panza handiti baba munini vake ndini baba munini vake ndiri kuda kuti asumuke. Baba munini vari kungogadzirisa zvinhu zve bloodline. He's just implementing things of the bloodline. You are not supposed to be rich at all. Saka vakaona mai kuda kunge mai kusumuka vari kudaidza we kumusha. Mwende kumusha, ande, tuda kunofara. Paura wa mwombe, tuda kunofara. Inema, maungani zikuwa, pade munu wani, angaa kuda kusimuka, anofana kuzikiswa. Anofana kuzikiswa musistim. Am I talking to you here, somebody? Yes.